pamusoro imambo nemakurukota ndinoda kutaura ndichidai nemudzimai wangu last year takavhara business redu ndobva tawirirana kuti ndakuenda kuSouth Africa kutsvaga basa. Ndobva tachata nekuti mabasa anenge achida munhu anenge ane mudzimai wemuchato. Ndobva ndasiya mhuri kuno. Ava baba vari panext apo vakabva vasara vakanyenga mudzimai wangu. Mudzimai wangu ndobva anzwa kuti achandide muna September. Ndazodzoka kurufu rwababa vangu. Mwana ndobva andiudza kuti amai vari kugara naNowe womutangi ndizipo. Ende umbowo huripo yatindamo. Pamusoro yemabhurugesi nyaya yekutogwa nababa ndeyemani. Mudzimai ndokuziva kuti munhu unoshanda naye. Mushanda naye kuchemukuti zvokuti ndinogara paipo pachikoro. Muri varayiridzi. Zvekare mambo ndanga ndichida pamwe dare rinorikandibatsira. Aya masamoni andakabata ndecivil court. Andakapuwa muna gweta angari pashi. Angauye ateerere hake because mutemo haubvumidzi maloya muno. Ndamutaurira hake upindai gweta anouya hake unoteerera sevamwe. But zvaataura zvinhu zvamakutaura ini. Saka ndanga ndichida sokuti gweta but kara kuti sinzi iri semukesi baba havasarudze kare vavanoda kuti nyaya yavo itwe kusivhu kana kuti pamwe. Pakanaka varipo mubvunzo wakanangana nemi hanzi nyaya imwe chete maimhara kumatare maviri kwai tichichuzai pamuri kuda kuti tiri nenyaya tiri tinoda kuti ishandwe kuno here kana kuti pamusoro imambo nyaya haitongwi kaviri ungovhunzawo zvangu. nyaya imwe chete inotongwa nedare rimwe chete kana pane rimwe raresva umwe unowapila hake kune rimwe handizve akaozi kana iri one ichinzi kwavo kwechinzi kwavo kuona kwagara kunotosiyana kumatariwa mazona. Saka zvinokanganisa kutombo kwayo aidha kuno kana saka inenge ichida kuti imbomira iri kune imwe side semunomboda kuti kana musina kuzokutsikana kume moenda kune chi ndo ridzadzwa kuti yaita imwe chete. Hapana kuipa. Pamwe munoda nguva yekumbofunga munombofunga kuti munoda kuita sei. Aiwa ngatitongai. Munoda kuti tonge kumwe. Aiwa ngaitongai. Saka mune mota zvinoreva izvozvo nemawithdraw fish mota neyangu ndakuisa kusaukoti mubatsiro kuno nokuti kana yakadai so tikangotaurirana nemuromba inenge iriko ameno kana manzi inenge iriko. Saka inoda kuti kana mapfunga kuti nokuti uko pamunoona ava ndokwaanodanwa vachinzwa vane vachidifenda munhu wavo kunoku havabvumi kudifenda munhu
totonga vanhu tichienderana nezvituku kusangana nazvo tikuona titoti vanhu vedu vakatrainwa tinavo muno havasi mambo chete tine vanhu vedu maasesari vanenge vachiona kuti nyaya iyi yakamira sei andika uko ava vanotaura kumhomho rwekuleft magweta vachitaura vari muya nemutongi vachiverengita vanhu vachida kubudirira chero vanhu pavanoziva kuti haapa zvichiva pakapakwa mazona so ndokuda mumatambudziko ekusiyana kwenyaya dzedu vanenge vana mudhifenda wavo anenge ari mutauri akadzidzira kupunyuka muzvinhu ava basa ravo nderekupunyuka vanhu pakaoma paivaona munhu achifamba abuda anokonzeka nekona zokugara waenda munhu atobuda ndokusiyana kwematare todii havana kuramba kutongwa asi vari kuti munhu ngaachuzi dare pane kuti mundibise kumatare maviri panguva imwe zviri kunzwika kaita zvataurwa namabhandi mazvinzwisisa and they withdraw this issue nemapapers mouya zvakanaka musina nyanyi tinopaita sengatinzwe zvataura mumwako zvinhu zvari kutaura ati ari kuda kuti itongwe pano handisi kuramba kuti itongwe ndinodavira kuti itongwe asi mushure mekunge aita same process yakaita kucivil court andipa pepa rokupindro kucivil court ndouya ndotodavira ndirambe 24/7 ndouya ndichidavira zvakwamuri kuretutudzi todi aidwa chinooneka vakachata muchato wavo neproblem inoita here pakasuma isu hatigurisi muchato asi zvokuchatisa ndinoziva titakuchatisa hatigurisi muchato pane zvino ende haisiwo nyaya tikutaura nezvayo totaura nyaya yekuti munhu akatora mukadzi mumwe maibata asi ari kunozakangura wodzamu manje nemukadzi yemufunge tatakachata inokona ndakatorerwa mukadzi asi nemukadzi yemufunge ndatakadii udzamu kuradza kuti yanga isi marriage yekutamba yanga ituti ndakasimba mazvinzisa murana saka isusu yekuti munhu atora mukadzi wemunhu tinoitonga takasununguka kana vakuzoda zvekudamburisa muchato kwavakachata vanokuziva ndi kune muprocess inoitwa kana yava iyoyo zviri kunoku nyaya yedu yekuti isati tokurudziri kurambana kuvanhu handi mune mwana toda kuti mukadzi timunyengetedza kuti naiwe wadarire ikweyo mhuri yako wosiya here mhu ndoshomuka kuda toda kuyananisa vanhu kuno kwakuhiniwi nyaya kuti unoti ndawini ndeko tayananiswa zvanomataura ichokwadi kuti nganekuti ava mabhete akapinza kunyaya yekusiva unowana kunomaona kuti ndakuudwa ndakuenda pamari oro kuti ndikuda kuti kondi kana kuda kuikondi achiudza mabhete ake akaita kusiva wakaita kuchibatsirana ndechekuti marriage certificate unowana wamurangano ine chekuita neuko kwakaisa nyaya dzake kuti panapa isu ngatitaure zvemunhu akatora mukadzi tisingatarisi kuti mukadzi akatorwa akachata here kana kuti haana munhu akangotora mukadzi wemunhu imhosva yekutora mukadzi wemunhu ndonyaya saka akauya pano kuzotaura pamuri mabhoti munhu akanditorera mukadzi wangu kana yanyaya yemuchato inobuda muno ndemi mambo kuti no zvemuchato shamwari wawazotaurawo isusu paakaripota nyaya yake anotaura takachata takatongoziva kuti munhu atorerwa mukadzi wake
ndonyaya takatarisana nayo. Saka atorerwa mukadzi wake zvinobuda mudare sekutaura kwazviita kuti asi takanga ndakachata isobva taziva kuti kana yakadaro zvemuchato wenyu uyu kana iri mhosva imwe iyoyo kuti watora mukadzi womunhu akachata zvinotaurwa nevane dare rinofanirwa kunge tichitaura izvo. Ivo vanhu vemuchato ava vanodzorwa kukotu kuti tiuya panapa tichizovarambanisa panapa vachiwanana maguruguru avo pano vachibva kukotu kumajistrate kotu kwacho vachidziendai kwamambo munorambana zviri pamutemo kuti vati mune makuti watokeno kudhivorce kana kuti gukuro mudano. Mukadzi wamumwe muri kutora munotoshanda naye? Ndinotora mukadzi wangu. Ndatowa muri kunzi. Oraitwa ndiri kunzi. Pachikoro chimwe chete. Yes. Imwe muri ticha wakuti? Tiri head pachikoro ipapo. Okay. So zvokutsanangurwa mazvinzisa here chiziitalian watu ishu iyi yekuti vanhu vakachata vakadii vakati do yekwenjacha but vari nyaya yatikuda kutaura ndeyekuti mukadzi wemunhu akatorwa here kana kuti haana mosva iripomerwa mudumo kuti akatora mukadzi umwe iripo here kana kuti haipo inoda kutsvaka mudare inototsvagwa tizotaura navo neutsapuku aise kana munhu achinorasirwa nyaya yake achinzi yakapinda kudhara community court inoraswa kudare ikoko. Isu hatinei nemapepa aya kutanga munhu akauya muno tinotori nemadhiringi masamonzi kuti bhoitai raitarombo rakananga rekuti ranzwa nyaya yacho ononyora kuti nyaya yengachidai ine nguva iri kudii kwairi kutongwa saka zvinobvira iri kuti nyaya itongwe kaviri muchibvunzana kunevhu yenyu yekucriminal negi amoni zvotibatsira kuti imi makuti maane mukana wekuti manzwawo zvataura tichiita hedu nyaya tinoti paine zvenge woenda moti aiwa nyaya iyi yakapinda kwamambo tachinorakuisa kuti stika nyaya yadharitari iwandi irikutoda kurutonga saka uyu kana angodhisaida kutotora munhu kana angodhisaida kuti wetomukuni haunochinokuza nyaya kuti yautomukuni igoni wangu yachita ndichaudza kuti yakanaairi saka ndodi angaida kudii uda kudii atongo ndoda kucivil court kunomira vanhu vanotane kwano ndatozobvunzira kuti ndachitoziva kuti monekwa muda kutozera vamunogona kunohwanda zvinomuri zvenyaya ari kuda anoda kwamambo mambo isa hatisi kuramba kana muridzi wenyaya mataura zvakasiyana kungobva zitaida kuona kuti imi machimusununguka ndeuko because mune munhu wenyu uyo akatozvidzidzira achitonongora akota zvekuseka kunokunotorai taure kuti chiramba kuti shuwa handinazvita anoti akazviona achitaura muchingodaro izvotopedzisira taona kuti apa munhu aringopomekwa kana kuti munhu uyu anoda kuhanda nechimunhu akadii akakoromera aivazvo kana tadaro imungaona sekuti mazviri ndakutwa zvakanaka ikonzera yenyu futi kuita sei kuti api anizve moapi kuti mambo vanotonga zvakanaka nekwakuti kwedu kwachivi hazvaitwa sezviri mapaona muenzanzwa ndungo kuti munenge takambotonga muona kupindura akapedzisira nyaya yekudambudziko ndakutana musitaura
zvakasiyana mutauro tikadai ikoko kutori nemadzimambo vakambofanana dambudziko rokunde kuti wakaparira mhosva kuno saka ukaparira kuno unotongwa kwawakadini wakaparira. Ndiri pasi bhizi baba iwe taura nini ma ndiri paofisi apo mhanya pano pane nyaya iripo yetoda tine munhu auya negweta rake ane nyaya yake panavo kubva vatomhanya tingovapindura iwe uri munhu anotipanga mazano chiri chikuru mirai tine mufana wedu anoitawo zvamunoita asi achifevhera izvo toda kuti awe motaurirana maburitsa pamunozotoita meno kana mazvinzisa hatisi kuramba ndosamuatakamira tikutsvaga hatidi kuita chinhu chekuti mangwana tozotokurudza sajamba tichiregerai mufana uyo asvike motaurirana zvaanenge atiitei nesoda kutenda boni ndokusaidi kwedu imuri kusaidi kwouti vachipupute mamuka sei vakadzi vevanhu havanyengwe uchizotya kumira mudaro uchizvipindurira vanhu vanenge vachiita tsika yakashata yakadaro but kuzonenedzera nawo kuti chinenge chiri chinhu chakadii chakashata handikumapawa so matare ose zvawo zvisinei kuti supreme court kana kuriko kwangoenda nyaya supreme court ngaite nyaya asi ringe idzidzi dzinobva kumakotsi kuti chidzoka kudzokerai kwamambo nekutorwa mukazo endai kwamambo uno nyaya yatiinayo pano yamuri kudaidzirema murume uyo akamhangara nyaya yake kucivil court mapepa aenda kupigweza hamuna aenda namama titorire mapepa namama ayamhangara kucivil court akauya zvekare kubva amhangara kuno kugare kwedu isidobva taseva musungwa wake uya pano saka mubvunzo wedu wakuti nyaya imwe chete iyoyo inofamba sei kana paa pakadaro inogona kuitwa yakamira yakadaro usizvikoti ane manhu nemasamoni ekuno ine masamoni nokuti kana auya kuno avo vari kuti ngaachiwithdraw pepa zvitoti aiwo haawithdraw toda kutanga taziva kuti zvinofamba sei umwe ari kuti ndoda kwamambo umwe ari kuti ndoda kucivil court vazive mutupo wechiko naye mukuru wechikoro ndinoyera moyo nyajena ayanakati akamborora vaira moyo saka asaba tisimboita zvebasa akubatombira unalo here
akatanga kutaura nyuranya inoiswa 8 uko saka inenge ya second report simple and deep same definite daya withdraw for saka dzese mari dzirikurana dzese dzirikurana iri ndereku kuita vamwe vandavo vangu kuzoona zvavo ava vataura kuti hamudzivimutovauya ndindatozvadana ndatovarambira ndechekuti kuno kwedu hakupinde bhedha handitika ukaisiya iri uko kwakanaka nokuti iwewe unekukana wokuisawo rako chii bhedha ikoko kwacho kana waiwithdraw apa ine marriage certificate handiti wakawa ine yako paunokwanisa kuisa rako bhedha kwete kuti unozonzi unoitaura nebhedha chete iwewe usina rako nayo vari unopaziva kausika panzira pakuti vari vanotoidzwa unongoti vachifi 2011 ndouya saka mandusareita mavhera zvekutaura uyu ari kuti anoitokipakana wetingomanavo ari kuti mamiriro akaita nyaya yeuyu yakakatinakikuzu ane marriage certificate uyezve anoratidza takatanga kuitwa izvo saka akaenda uya aonesa kuti zvina advantage ese vanenge vane mabheta bheta anenge achionesana kana umbowo kuti pane zvinhu zvakaitika uri murairidzi anopinda bhisi ndatofara kuti ungaendi panapa ndendoona kuti mukutora mukana wekuti ndimunotuma vanhu basa kuda kuvaita zvamunodai amen manzwisanyani
munogona kuenda asi kana mukaona kuti hazvina kumira zvakanaka munokwanisa kuzodzoka maona kuti koma unasi kumatsikira yapera zvapera kuti ndinokudzai zvamunozoita isusu vanhu vanoredza mudhishi hativafari kuti munhu abata hove dzake oisa ari kutora banga kuti iwa mudhishi hatiti ndikanaka kana zvakaitika muratidzi tikaiva asi kana zvisina kuitika tinouroma saka makudi muri kuda zvipi muda kudziwa uko muno here kana muenda ngomana udati matarasiro aita mapepa enyu vantu ko zvinogona inenge iri right. It's okay. I'll check it. And iyo mukomana wacho namamuona hamurabidzwe kutorawo iye futi moindako kwachona ivo iye akatona maramudzina Maramudzina. nebvita kudhara inenge iri right yakapuwa dhetera rini haisati takafaila our intent to defend or oppose saka haisati yapuwa date zvine problem kwete unoifasa ipapoadaandozapaapiri ndinoti anodistembeka atadistembeka mureki tugautonga munyaya yakadero nhasi ndodzetinadzo anopetwe atora so I think zvadaro zvakutokusunungura ini mamabvisa maredare zvose zvedare uya kwano kutombotigarisa kudaizo alright pakanaka tachikubatsirai tine chikomiso nenyaya yavo manzwa here change tichikubatsirai kuti mubatsirike